ndaenda kunyaradzi musi wandakadzoka hanozoti ndiri kudzoka ndabva ndangoereka ndangosvika pamba iyasi ndabva auya kumba bva svika kumba ini ndanga ndatopinda mumba ndatoona kuti vakashandisa machira yangu ndakapinda mumba ndakaona machira yangu nebhaketi reweti rakatsvetwa imomo machira yandoshandisa kupukutisana naiye ndakamaona ari pamubhedhi ndabva ndabvunza kuti nhai baba mwana kumachira yangu yakapukutiswa nani yandakasiya ndawacha ndarongedza zvakanzi iwe mhata yakwe waienda kunyaradzo dzababa wako waiti iwewe ndiwe unozovamutsa here kuti uende kunyaradzo dzababa wako ndakarara nemumwe mukadzi wandiri kuda mazuva ano ndewandarara nai pabonde pamubhedha wakoyo handinobva ndarara nemukadzi wangu mumba ndaenda kurara kushopu kwaaishanda weti ari kutaura mubhaketi ndindaitira mubhaketi nguva yekutoto ndendauya ndichitya kubuda panze saka ndakaramba here kupfimba kwandakaitwa nekuti inini ndaitomudawo saka ndakabvuma handikwanise kuramba nekuti ndaitomudawo murume saka ndakabvuma nekuti ndakunzwawo kuda murume saka ndikuda mafaera asina kukanikwa nezvepadera ndoda nyaya dzechokwadi saka nditrastendobadi claim iri kuti chokutanga ndoda kuti undibudire pachena kuti uchiri kundida here kata uchada. Point number 2 ndoda kuti undibhadhare kundisema kwakaita. Point number 3 ndoda kuti undibhadhare wakarara nemukadzi wako pamubhedha wangu makashandisa machira edu epabonde. Pamusoro ndakaenda kunyaradzo kumba kwedu murume wangu abva tondiperekedza kuti handikuperekedze ndikubva ndisiya ndakwira mushamba ndaenda kunyaradzo musi wandakadzoka hanozoti ndiri kudzoka ndabva ndangoereka ndangosvika pamba iyasi pabva ndifonera bva ndibvunza kuti wauya here mukadzi ndabva ndati he ndauya ndatori pamba zvakandimira ipapo ndiri kuuya mhemanje ndabva auya kumba bva svika kumba ini ndanga ndatopinda mumba ndatoona kuti vakashandisa machira yangu ndakapinda mumba ndakaona machira yangu nebhaketi reweti rakatsvetwa imomo machira yandoshandisa kupukutisana naiye ndakamaona ari pamubhedhi ndabva ndamubvunza mumwe wangu achisvika kuti nhai baba wamwana kumachira yangu yakashandiswa nani ndiwo nini tisinomashandisa machira ekupukutisana ndabva ndabvunza kuti nhai baba wamwana kumachira yangu yakapukutiswa nani yandakasiya ndawacha ndarongedza zvakanzi iwe mhata yakwe waienda kunyaradzo dzababa wako waiti iwewe ndiwe unozovamutsa here kuti uende kunyaradzo dzababa wako ndakarara nemumwe mukadzi wandiri kuda mazuva ano ndewandarara nai pabonde pamubhedha wakoyo ndabva ndangoti right hapana chakaipa zvakanzi kana wafunga zvakaenda kumba kwenyu buda uende kumba kwenyu izvezvi ndane mukadzi wangu wandikudanana naye wandakugara naye pari zvinozvi ari panapa ndabva ndamuti zvoni inini handikwanisi kuenda kumba unondiendesa nokuti kumba kwedu ndiwo wakaita se wakanditora kuti ndiuye panapa abva nditaurira kuti handingari newe kana ndane mumwe mukadzi waenda unomutsa baba wako ndiwayo vamutsa here kwaenda kunyaradzo ikoko asi ndiye akatondipa mari yekuti ndiende kunyaradzo ikoko achiti enda kunyaradzo udzoke musi wandakadzoka ndopa ndakangowana zvinhu zvakaita seizvozvozvo abva handiti zvoni uri mhate munhu enda kumba kwenyu paakanditi enda kumba kwenyu yanga asisagari pambo ndabva ndamufonera ndanga ndisinganzomushe nyama dzangu dzaindrwadza baba tii ndakuenda kumba uye tisangane kupi kumunda uku ini ndakuenda kumba angasagari pamba akurara ikoko kugerofriend rake pamba angasisauya ndabva ndamufonera kuti zvoni tiuya tisangane kumunda ndiite se ndienda hangu kumba nekuti handisi kunzwa zvakanaka zvakanzi zvoni tisangane kupi ndabva ndati kumunda zvakanzi zvoni horaiti mirai papo ndabva ndamuti ndimire papi zvakanzi uri kupi wewe ndabva ndati ndiri kumba ndichiri pamba zvakanzi mira pamba ipapo ndabva ndati ukanonoka asi ukwanisa unatsokufamba ukandononoka kuuya unondiwana ndatoita sendasiya makipa hwindo ndaita sendaenda zvakanzi zvona mhate yako rova pasi audio yacho ndinayo izvo zviri mufoni mangu mune rekodhi ogona kuipureya ndozvaakandiita murumo asi ndaive ndine zvinhu zvangu takambotisiyanei abva azouya paita 3 years abva nditi zvoni uya tidzokerane mukadzi wangu abva yokumbira ruregerero kumba tabva tadzokerana paipai ndanga ndo shopu yangu akandoona ndino shopu nemafoni yangu chichi abva nditi zvese zvona shopu zvako imbosiya tiende kunogara kumba nekuti zvoniwo kuti ugare kunoku kumba kwenyu uchitengesa shopu yako hazviiti handi tinogara kumba kwedu kushamva ndabva ndasiya ndavhara shopu yangu asiyengeni zvinhu akanditi tinozotangira ipapo ndavhara shopu yangu ndobva kugara kumba kwavo ezvinoti shopu yangu zvinhu zvese zvakaora ndopa akatanga kutora mukadzi wakachisa mumba ndanga ndatenga wanga asina kana chainacho kana pendi chairo anga asina ndatomutengera ndingoti mumwe wangu haana kana chainacho kana hembe chaidze ndaimutengera ndini asina kana chinhu taita zvinhu zvedu taunganidza zvinhu zvedava musi waakatanga kuwana mari aidhoroji ndopa akaona unenge nindiri stupid noti yangu mari yanga yapera ndozvaakaita murume wangu pamusoro yenare ndinovimba mashoko ari kutaura mukadzi ndinovimba mashoko ari kutaura ekuti
Alright. Tutenda. Chekutanga mukadzi handina kumuramba ndinomuda. Chechi2 handina kubva ndarara nemukadzi wangu mumba ndaenda kurara kushopu kwaaishanda. Tauro riri kutaura kunzi ndakashandisa kupukutisa mukadzi. Inini kataura ikagota ikashandisa kugeza meso. Ndiri mukorokoza. Saka ndakangosiya mumba makabvurunyuka. Weti ari kutaura mubhaketi ndindaitira mubhaketi nguva yekutoto ndenda uya ndichitya kubuda panze. Amai mwana zvandakaita ndezvekuti inini nemukadzi uyu handairara mumba ndaenda kurara kushopu kwaaishanda. Ishe wangu handisi kunyepa zvinhu zvindakazvisvikira zviri pamubhedha. Taurera akatondipindura ini ndakabvunza kuti ko taurera nguri kutsvagai pamubhedha. Akanditi mhata yako maniwo ndikuramba ndidzokere mhata yako zvinhu. Wakaenda kunyaradzo dzababa wako waiti ndionomutsa baba wako here. Kataura akati akakashandisa nemukadzi wangu pamubhedha wako uyu. Handisi kutaura zvinhu zvokunyepa muaudio mufoni mangu zvitorimo izvezvi. Hongu muudze kuti chiri kudai. Chiri kuda mole. Mapeta angu ana umusuno ndakafonera ndakatondifonera ndanga kumasvingo akanditi dzoka uye tigare tise mukadzi wangu. Ndadzoka ndakumubhuya titaurirane, tiwirirane kuti tidzokerane. Akataura muromo wokuti mbomira kuuya ndatobva kumasvingo ndatosvika kwangari. Akanditi dzokera handisati ndakuda kuti uye kuno kasi ndiye angatondifonera kuti uya izvezvi tiwirirane. Chida kutaura ndisati ndatombokwira dari. Ndakatozokwira dari nopamusana pokuti ainditi igara kumba kwenyuko. Akafona kuna nambuya vangu inini vari muno kuti zvoni mwana wenyu handichamuda. Ndatova nemumwe mukadzi wandakatorora ndatopinza mumba izvezvi. Handichada kumuona kunoku. Saka wariwo kuti kudina uno upenyu hwako sekuona kwako. Inini handina kumbobvira ndaramba murume imba yangu ndinoida ishe wangu. Batana ika kana imba yenyu muchida mese. Sangana ika roko pakati. Saka chibuda imeende. Yasara papi. Alright ngawe. Uya mshedze mukadzi. Geology enda pakati. Chovako. Ndiberenga musoro shoko iwe. Heading. Claim. Yakare. Msikana unzani? Spiwe guts. Spiwani? Spiwe guts. Spiwe guts. Zvandatu ndibhadhare uri chikomba chomurume wangu uyo. Handakukuzwa zvepamutemo kuti waamainini wangu uri chikomba. Ndoda kuti handibhadhari nokuti inini ndangandisipa vakapinda mumba mangu vashandisa zvinhu. Girlfriend yomurume wangu. Ndoda zvinhu zvangu zvokuti handibhadhari. Kwakaita nemurume wangu kushandisa kwangu achiita zvinhu zvangu mudziyo yangu wangu achitoshandisa mumba mangu nemagasi yangu nemasitofu yangu. Ndoda kuti handibhadhari. Guts spill. Pindura. I'm sorry, mama. Inipandeda na murume wake. Handina kupinda mumba make. Aiuya kushanda. Ndikwadera jese. Uye zvinhu zvaari kutaura kuti ndiri kushandisa. Ndikushandisa mudziyo yamama. Gasi rauri kutaura ndinobika nemoto. Hanzi ndibhadhare kafuti wakatora murume wangu. Muudze. I'm sorry, mama. Handisuziva kuti vakuda kubhadharwa chii. Hanzi ndoda kubhadharwa chiko chakuda. Anondibhadhara 250 kugara kwakaita nemurume wangu kwakaita murume wangu. Hanzi ndibhadhare 250 kutora kwakaita nini? Munhu ari pakati. I'm sorry, mama. Saka yeye ndakaramba here kupfimba kwandakaitwa nekuti inini ndaitomuda. Saka ndakabvuma. Hanzi dai ndakaramba here kupfimba kwandikaita nekuti ndaitomudawo. Iye aitoziva kuti murume womunhu aitondibona everyday tichitoenda kutenga pashopu paaishanda aifanira kuziva kuti murume womunhu. Aifanira kutorambana kuti handidi murume womunhu kuti mukadzi wako ndinomuziva. Mwanza here spiwe. Handikwanise kuramba nekuti ndaitomudawo murume. Saka ndakabvuma nekuti ndakunzwawo kuda murume saka ndakabvuma. Ndoti angobhadhara zvinhu zvangu nokurara kwavakaita pamubhedha ndikuziva kuti vakarara. Nokuti murume akataura kuti ndakarara nemukadzi wangu apa ndakapukutisa machira yako.
Iwe. Right, ngatingotaura tichiti isoso. Zvinoitika zvinowanika apindura zvakanaka sipiwa achiti akandivimba aitondidawo. Ndakabvunda mudono ndandaunzwa kuda murume. Saka iwe unobhadhara mari yaunobhadhara 250 yakaona unobhadhara $100. Wazvinzwa? Ndio unobhadhara. Asiziva kuti makaenda kugara mavaviri. Wanzwa here dio? Vaudzeka kuti maiguru mavaviri. Vanobhadhara. Vanobhadhara. Asi mapendi yako ese? Yes, mapendi yangu anawo ngandataura payo. Ana mapendi ndo? Murume ndiyanga naye achimarambira nemukadzi wake unga ngemo mundu machitori vachirambira ndakatoa kuti ndipe. Mapendi ari kupiwa mukadzi? Pamusoro weda. Ndofunga nawo ita ngwebatira padumbu zve. Ndati mapendi ari kupindura mvura. Mapendi ari kumba. Unonompa mapendi yake. Angatori murodhi mukuru yakanditi iwewe kuti ndiwe kugona mukadzi. Saka yatisangane mubindu. Mapendi acharu? Ari kumba. Ndonompa mapendi yake. Mumba make, mupe mumba make. Chete. Right, izvozvo sezvokumbobata mapendi asi uri wrong ipapo unomubhadhara mukadzi $100. Machira yangu ekuputisa ndiyo vakashandisa vakati zvonondarara nemumwe mukadzi. But iwe uchirega kuyabata machira yachipisa. Wakutsvaka zvinyuwani. Wazvinzwa? Tatu unopiwa $100 nomurume mukadzi achakupa $100 zvakwana. Next. Ndapedza dismiss. Zvinoya kudare kuno. Itonyaya pakati tuopu. Ziri kupisa panike kasi tuopu.